Ukristo mukatenzi ya kutuma eno onemu nodo mumawoko enda sangana emu yezishinga biro sekamba utarize mandu iwakamba ona iwakamba utarize mandu ona iwakamba sekamba utarize mandu kana mungozi chenjerangwarira usatokere hakuna chishangu wakadeweni maunga wakunde sekamba utarise madu ona ewakamba Bastarate zewera mesimba renda unise oreko mago no kutu nakasika mero sekamba otare semandu Tenzi aripeshmo ano patisi le kukunyara rodo rakese karwezi mukwenga sekamba otare semandu ona ewa kamba semandu ewakamba sekamba otare semandu ewakamba otare semandu Kwazivai vanhu vaMwari, tinokukwazai zvakare muzita raJesu anouya asinganonoki, amen. Da kutenda mukati menguva dzino apo tiri kuendera mberi nekudzidza zvimwe zvoukuru hwaMwari. Da kutenda neshoko ratiri kuwana misi nenguva imwe neimwe. Mwari wekudenga atiitire zvakanaka, atikomborere. Donzo raMwari mukati meupenyu hwedu nderekuti munhu anofanira kufanana naKristu. Tose tinofanira kuponeswa nemhuri dzedu, nyika yose inofanira kuponeswa, but unfortunately hachazoite sekudaro nemhaka yekuti vamwe vachasarudzwa kusatoponeswa kwacho, kuno vachitoramba kutoponeswa, vamwe vachiuya kuzoponeswa. Saka mukati menguva dzino regai tidzidze zvimwe kubva mukati meshoko raMwari. Musoro wenyaya unoti tose tichamira, tose tichamira. Chaona kuti word rekuti tose nemuchirungu runoreva kuti o, kureva kana kuti taura nyaya yekuti o hapana ari kusara, munhu wose anofana kumira pamusuru.
pane zuva rekutose tinofanira kuzomira. Chamira papi? Gaitinzwe kuti shoko raMwari rinoti kudii. Zuva iri izuva rekuti munhu wose anofanira kumira. Gaiti tiwerenge kubva kubhuku ramabasa aapostoli chapter 17 pavhesi ya 31. Inone kuti akatara zuva raachatonga nyika nokururamisira nomurume waakagadza. Saka pane zuva according kubva mushoko raMwari, Mwari raakatara raachatonga nyika nokururamisa. Zuva iri ndo ratida kutaura nezvaro mukati menguva dzino. Kune zuva Mwari raachatonga nyika, raakatotara kudhara. Taona kuti kada kutaura nyaya yekutonga, nyaya yekutonga, munhu ukatotaura nyaya yekuti judgment, zvinoreva kuti takutotaura nyaya yemhosva. Zviri mupfungwa zvevanhu ndedzekuti kataura nyaya yekutongwa, takutotaura nyaya yekuendesana kumatare hurumende. Kutaura nyaya yekutonga pato nenyaya yekuti umwe unofanira kupinda mujere, umwe unofanira kunzi haaendi nekuti haana mhaka. But pano toda kutaura pamusoro pekutonga kwezuva iro Mwari raakatara. Taona kuti mukati menyika ino kune vanhu vanogona kupara mhaka wobva waenda kumakotsi ehurumende ino, wobva watsvaka munhu anowamiririra, vamwe wotobudirira kunyange vaane mhaka, vamwe wotopinda muturongo kutonyura chaiko kunyange wasina mhaka. Regai timbotaura pamusoro pekutonga kuchaita Mwari pazuva raakatara. Ndivanani vachatongwa pazuva iri? Vanhu vakaita sei? Imbavha here dzakaba dziri kuchikurubhi? Munhu here akauraya kana akaba mombe? Vanhu vakaita sei vachatongwa? Tikatotaura panyaya yekutongwa vanhu vanongofunga munhu ane mhaka. Saka tikaverenga kuna 2 Corinthians chapter 5 pavhesi ya 10, inono kuti isu tose tinofanira kuzviratidza pamberi pechigaro chekutonga kwaKristu. Vhesi pariri kutaura riri kuti nokuti isu tose, hakuna munhu ari kusara musi. This is the great judgment day. Rakasiyana nemakotsi enyika ino. Harisati ramboonekwa zuva iri, hazvisati zvamboitika pasi rese tenderere kuti munhu wose anonzi ari kuuya kuzotongwa. But nemusi uyu isu tose tinofanira kuzviratidza pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Munhu wese anofanira kuenda pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Saka kunyangwe ukaita mhaka pasi rino, ukabudirira ukasabatwa, dakukudza kune koti inokunde hurumende yenyika ino. Kune koti iri kumusoro kudenga yekuti wose, munhu wose wakatadza kana usina, kana unoti ndiri right, kana unozvichenesa, unofanira kumira pamberi pechigaro chaMwari chekutonga. Saka ukaverenga Muparidzi chapter 3 verse 17, ino ndakati mumwoyo mangu, Mwari uchatonga wose vakarurama nevakaipa, nokuti pachava nenguva yebasa rimwe nerimwe, neshoko rimwe nerimwe. Saka number 1, pazuva iri munhu wese anofanira kunge aripo. Number 2, hapasi kutongwa vanhu vakashata voga kana vakaba. Munhu wose kunyange vakarurama kunyange vakarurama vanofanira kutongwa pamusuwo.
mhaka dzawo zvavakaita zvose zvinofana kubuditswa. Saka isu tose, ndio zvikutora vhesi, tose tinofana kumira pamberi pechigaro chaMwari. Ndezvipi zvinhu zvichatongwa pamusuo? Taona kuti mukati menyika ino kune makoti akasiyana siyana. Makoti amwe anotonga mhaka dzine chekuitirana nema-laws of the lands. Amwe makoti anotonga nyaya dzine chekuita nevanhu vasiri kugarisana zvakanaka. Amwe makoti angone chekuita nezvemamarriage chete. But apa musuo patiri kumira tose, ndezvipi zvichatongwa? Mateo chapter 12 pavhesi ya 36 na 37 ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarehwa nevanhu vachazvidavira pamusoro paro nezuva rekutonga. Kureva kuti zvose, number 1, mashoko chaiwo akataurwa nevanhu achatongwa pamberi paMwari. Kureva kuti kune vanhu vanogona kungotuka kandi kuudzama mudikani. Mashoko ako unofana kumira pamberi paMwari uzvidaurira. Kune vanhu vanotaura kungorasa, kungoita mashoko ekupotsera, kuita seunge vanotaura vasina kufunga. Mashoko ose iyayo unofana kuzvidaurira pamberi paMwari. Kune vanhu vakatuka vanhu vakafunga kuti zvavharana. Kune vanhu vakashauta vanhu vakafunga kuti zvavharana. But Bhaibheri rangu riri kundiudza kuti isu tose tinofana kumira pamberi pechigaro chaMwari tizvidaurire pamashoko ose atakataura pamberi paMwari. Nevanotuka vana, nevanotuka varume, vachiti varume vanopenga murimbwa. Mashoko iyayo, hama mudikani, tinofana kuzvidaurira pamberi paMwari. Tose musuo, munhu wose achadaira shoko rake rose raakataura. Hakuna munhu ari kuzojambwa panyaya. Saka maona kuti koti dzenyika ino kune dzimwe nyaya dzekuti chero munhu akataura, chero akangotora mashoko, anogona kusatongwa nekoti yenyika ino. Bhanda yakukuudzai kuti kune koti yekudenga ichatonga mhaka dzezvinhu zvakataurwa nemuromo munhu asina kufunga. Saka mukutaura kwatinoita tinofana kuziva kuti every word rakabuda muromo medu tichazvidavira pamberi paMwari. Saka chimwe chechitunde zvipi? 1 Corinthians chapter 4 pavhesi ya 5 inosaka regai kutonga chinhu nguva isati yasvika, kusvikira ishauya iye uchaburitsa pachena zvakawanzika zverima nokuratidza mufungo yemwoyo. Saka musuo pacharatidzwa zvakawanzika zvakaitika murima zvisina kuonekwa navanhu. Kune vanhu vakaita madirty games mukati menyika ino vakasabatwa nemapurisa. Ndava kukuudza mudikani kuti nyaya iyi haina kupera. Kune koti ichagara ichitonga mhaka yakaitika murima. Kune vanhu vari kuchengetesa nebaba vana vasiri vavo. Kune vanhu vakabvisisa vana vavo mimba hakuna akazviziva. Ndikandikuudza mudikani, Mwari pazuva iri tose patichamira, Mwari uchaburitsa zvose zvakaitwa kunyange parima paisaoneka, nekuti Mwari unoona kunyange zvakawanzika. Kune vanhu vakafunga mwoyo mavo vakati dai mainhinga ngari mukadzi wangu zvikagumira mumwoyo. Mwari ari kuti izvozvo zvakaitwa mumwoyo ndichazvitonga. Kureva kuti zvose zvakaitwa ivheni mumwoyo Mwari uri kuti ndichazviburitsa pachena. Kune vanhu vakafunga kuuraya munhu, dhiri rikasabudirira zvikaperera mumwoyo. Mwari ari kuti iye panapa zvose izvozvo zvichaburitsa pachena ishe panouya. Saka Mwari pamusuo, hama mudikani,
hadzisi nyaya dzichabuda dzoga dziri pachena, but kune zvinhu zviri kuitwa nevanhu mumwoyo. Chiwi chinotangira mumwoyo. Kune vanhu vakaona vanhu vakashama wakachiwa zvikagumira mumwoyo. Mwari ari kuti handisi kugumira pane zvakawanzika zoga, ndichadzika kusvika pane zvakaitwa mumwoyo. Kune vanhu saka zvatinofunga mumwoyo, zvakawanzika murima, zvatinotaura zvose zvinofanira kubuda pamusi uyu. Saka Mwari dai vatibatsira. Taona kuti mukati menyika ino kana mukati mekutongwa kwemakesi anoitika munyika ino, kana munhu akaba mombe, kana kuti kana munhu akauraya, kana kuti munhu akaita zvakaipa zingadiwi nemalaws of the lands, akazvisungirira akafa, kunonziko zvavharana zvapera, zvaguma zvakadaro, hakusisina kesi yake yavharwa, hakusisina nyaya iyi hakuna kwayachaenda kana kuti ende nemhaka yei munhu afa. Rega tione kuti kuna Mwari zvakamira sei. Munhu kana achinge afa, mhaka dzake dzaparara here? Hebrews chapter 9 pavhesi ya 27 inoti, uye vanhu zvavakatongerwa kuti wafe kamwe chete, kutongeswa kugotewera. Kurwa kuti kunyange ukafa nhasi vakarepa mwana uchifanira kunotongwa nenyika ino, kana wanga wasina kutendeuka, kune zvinhu zviri kutera, hazvirwe kutiwo pawafa zvavharana. Nyaya idzodzo pamusi mukuru dzinofanira kubuda pachena. Nyaya yako kana ukafa zvavhara, hazvina kuvharana. Kune musi uri kuuya wekuti zvawakaita zvose zvinofanira kubuda pachena, kunyange ukafunga kuti kana ndichinge ndafa zvaparara. Iyi yakasiyana neyekuti kambani kana munhu achinge afa zvinenge zvavharana. Hazvivharani pamusuru, zvivharani hamamudikani, zvose chabuditswa pachena. Kurwa kuti hakuna chinhu chichawanzika pamberi paMwari. Saka zvinhu izvi zvinenge zvichibuda pai, zvinenge zvichibuda pai. Uye Mwari zvinhu zvose izvi, mhaka dzose idzi dziri pai. Kwaverenga Daniel chapter 7 pavhesi ya 10 inoti, rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda pamberi pake, zuru nezuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake panga pamire zuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Dai Mwari wakomborera kwerengo soko rake. Teerera hama mudikani, apa ndi Daniel ari kuratidzwa. Bhuku dzizarurwa pamberi paMwari. Kutanga kwekutonga kuchiitika, kunonzi bhuku dzakazarurwa. Kurwa kuti umwe mnyori wandofarira anotiye pane ngirosi dzinorekodha every deed, every act inoitika nemunhu pakawanzika pachena, yose inofanira kuratidzwa pamberi paMwari. Ngirosi idzi dzinorekodha every act, every deed iri kuitwa nemunhu pakawanzika pachena, zvakanaka zvakaipa, zvose zvinonyorwa in the books of heavens. Saka panapa Daniel achinyora ari kuti ndakaona bhuku dzikazarurwa kutanga ukatongwa. Kurwa kuti pane zviwi zviri mumabhuku zvakarekodwa, zviwi zvose zvaunofunga kuti ndakaita zvikavharana. Rega ndikuudza mamudikani, ngirosi dzaMwari dzakarekodha. Paunova kubasa paya uchiitira vanhu utsinye, uchifunga kuti uri pamusoro pepawa, ngirosi dzaMwari dzakarekodha. Kuna mai vakanditarira, vanoba zvinotyisa pavanoshanda mumba vari musikana webasa, zvokuti ivheni murungu wako haazoni. But rega ndikuudza mamudikani,
Kunyange Mulungu akasazviona, kudenga kuna Mwari anoona. Ngirozi dzakarekodha. Ngirozi dzakarekodha. Kuna baba vakaita zvakaipa 1974 vakamitisa musikana vakamusiya kugokwe, vakauya kuno Harare, vakatanga mhuri itsva, vakatanga kurarama, vakaita vamwe wana, vakafa, mwana akazvepa rufu, baba vafa, baba vakafunga kuti nyei ndaitsikira yavharana, haina basa yakapera, dakukuudza mudikani, ngirozi dzaMwari dzakarekodha. Zvirimo in the books of heavens. Hakuna zvakaipa zvakaitwa nemunhu zvisingabudi pachena musoro. Ngandikuudza mudikani, kune vanhu kaverenga zvakanaka pabhuku randofarira, muparidzi anobuditsa pachena pachapter 12 pavhesi ya 14 anoti shoko guru pane zvese zvatanzwa here, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Iye uchatonga basa rimwe nerimwe, kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa. Saka hapana every deed yakanaka yose inofanira kubudisa pachena kuti yanga yakanaka. Kune vanhu vakauya, kune vanhu vakavabatsira dziri nherera, vakataya kuzokubatsirai, vakavabatsira dziri mari dzimwe dzanganga dzisina kunaka, asi vachiita for a good cause. Regandikuudza mamuterere, kune zvinhu zvekuti sevanhu takaona kuti idi munhu akaita zvakanaka uye akabatsira vanhu, nharaunda ikafara, but mari yacho yanga isina kuchena. Regandikuudza mamudikani, basa rimwe nerimwe, kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa, musi uyu tichazviona. Saka hakuna siri kubuda pamusoro. Kunyange zvakanaka kune vanhu vanotorera nherera vachida kuchengetai, vanhu voti idi munhu akaita zvakanaka, asi mukati medzimba dzenyu muchivabata sezvikorobho, munenge matoona maid anokuitirai basa, anokuitirai zvose pamba, matoona musikana webasa, matoona garden boy anogadzirai pamba, but mwana wemukoma wako kana kuti mwana wemunin'ina wako, vanhu vakasara kumusha vachi vakuti aiwa tiri kuchengeta vana zvakanaka, vanhu vachiti idi maiwe munhu ane mwoyo wakanaka, maiwe munhu ane mwoyo wakanaka. Regandikuudza mamudikani, kunyange vanhu venyika ino vakazona seunge zvakanaka, asi vachiziva mwoyo mako kuti zvakaipa, vanhu venyika ino chero vaupa glori inengei. Ndava kukuudza kuti hamamudikani, ngirozi dzaMwari dzakarekodha. Musi uyu tinofanira kuzviona kuti zvaiva zvakanaka here kana kuti zvaiva zvakaipa. Hakuna munhu achasara. Kwaverenga zvakazarurwa chapter 20 pavhesi ya 12 anoenderera mberi achitaura pachena kuti ipapo ndakaona vakafa, vaduku navakuru, vamire pamberi pechigaro chaMwari choushe. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Hakuna munhu ari kuzopiwa mhaka isiri yake. Koti yenyika ino unogona kupiwa mhaka isiri yako, but regandikuudze, koti yaMwari ichapa munhu sezvaakabata. Kune vanhu vane madhigirii avasina kushandira, nanhasi vatonawo maoko wakamabata. Ngandikuudza mamudikani, vanhu vachitokuona vanoti aiwa wakaita an achievement muupenyu, vakatograduate iro dhigirii riri rekunyepa. Ngandikuudze mudikani, ngirozi dzaMwari dzakarekodha, zvose zvichabuda pachena musi. Mwari uchabuditsa basa rimwe nerimwe. Maona zvataura nevhesi zvikanzi ipapo ndakaona vakafa, vaduku navakuru. Kune vanhu vakaita zviwi ari majaya, vakaramba nhumbu dzanga dziri dzavo, vanotambisa vasikana vachivasiya hapo vari madhikoni echechi. Ngandikuudze mudikani, ngirozi dzaMwari dzakarekodha. Kune musikana wavakasiya vamitisa gokwe,
kune musikana wakasiyiwa muisa kumasvingo, hakuna munhu akakuona, bhanda yakukudza kuti mudikani, tose musuyu tichamira, ende ngirozi dzaMwari dzakarekodha mabhuku achazarurwa. Mabhuku achazarurwa. Zvikanzi gungwa rakabudisa vakafa vakanga vari mariri. Gungwa rakabudisa vakafa vakanga vari mariri. Kune vanhu vakaparara mukati megungwa vakafa vakatadza kutireswa kuti vanhu vafira papi. Bhada kukudza kuti kunyange ukafira mugungwa une zvinhu zvako usina kutendeuka, zvichabuda pachena. Mwari uchatonga. Mwari uchatonga mabikani. Mwari uchatonga. Norufu neHadhesi zvakabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Saka musi uyu hapana favor musi uyu. Munhu wose achapiwa sezvaakabata. Ngandiye ndikukudzei vanhu vaMwari. Kune vanhu vanobata basa mukati mebasa raMwari. They toil day and night. Vasingarari vachiita basa raMwari. Ndauya kukudza mabudikani kuti all your good works are recorded in the books of heaven. Neumwe musi Jesu pachauya uchapiwa mubayiro wako sezvawakabata. Hakuna munhu anopiwa sezvaasina kubata. Kana wakashanda padoko usapiwa zvinoenderana newe. Chapiwa zvinoenderana newe. Dai Mwari atibatsira mabudikani. Atiitira zvakanaka patikurarama nyika ino. Tirarame neutsvene nekutya Mwari. Nekuti tose tinofanira kuzviratidza pamberi pechigaro chaMwari. Pari kunzi tose haisi kubvisa kuti vananhingi vanenge vari safe. Mapurezidendi enyika yose, nemajaji enyika dzose, nevafundisi venyika dzose, nevose vanonamata nevasinganamati, vose vanofanira kumira pamberi pechigaro chaMwari. Hakuna munhu this time around anoti nida kukumirira mhaka yako. Hakuna maloya achadiwa musi uyu kuti umwe loya munhu wanomirira umwe munhu loya. Hakuna zvakadaro. Munhu anenge achimira nemhaka dzake. Mai vachamira nemhaka dzavo. Mwana achamira nemhaka dzake. Baba vachamira nemhaka dzavo. Munhu wose anofanira kuzvimirira pamberi paMwari. Dai Mwari atibatsira. Tose hakuna munhu anofanira kusara musoro. Ngandikuudza mabudikani. Nyasofara. Kana uri jaya nyasoita wasikana hope. Nyasopepera nenyika ino. Uchiteedzera vanhu vakuda kunoraswa. Ita zvose fara jaya. But ziva kuti tose tinofanira kumira musi uyu, tinofanira kutongwa. Kuna munhu achasara. Everyone. Wakanaka kunyange wakaipa. Mwari dai atibatsira. Atiitira zvakanaka. Kuti tiwanikwe tipiwe mubayiro wakanaka. Hakuna munhu ari kusara. Wose, mabhishopu wose, mapostori wose, hakuna munhu ari kusara. Everyone will be judged. Kuna zvaakabata. Kune vanhu vanotema. Vachitema nevanhu vanovatambudza. Ndauya kukuudzai kuti everyone anofanira kumira pamberi pechigaro chaMwari. Hakuna munhu anofanira kusara. Bhuku pataurwa pano kuti bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu. Mubhuku yeupenyu ndo mune mazita evanhu vakaita zvakanaka. Vanhu vachaponeswa. Vanofanira kunyorwa mazita avo mubhuku yeupenyu. Saka mutaona kuti kaverenga zvakazarurwa anobuditsa kuti mumwe nemumwe akatongwa nezvaakanga akabata. Kana munhu
akashayikwa mubhuku yeupenyu, akakandirwa mudziva romoto. Pane bhuku, hama yangu, rekuti zita rako harifani kushayikwa ikoko. Kumwe kwose mazita rako ringashayikwa, asi ngarionekwe mubhuku reupenyu. Ndosaka muimba achimba, ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa here mubhuku reupenyu. Zita rako rinofana kuonekwa mubhuku reupenyu. Saka ndewapi vanhu vachaonekwa mazita avo akanyorwa mubhuku reupenyu? Zvakazarurwa chapter 3 pavhesi ya 5. Unokunda uchapfekedzwa nguo chena. Handingatongodzimi zita rake pabhuku reupenyu. Ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pavatumwa. Uyo unokunda uchapfekedzwa nguo chena. Handingatongodzimi zita rake mubhuku reupenyu. Kureva kuti pari kutaurwa vanhu vane mazita ari mubhuku reupenyu. Vanhu ava ndovapi? Ndo vanhu vanenge vakunda. Vakunda chii? Vakunda ruchiwa. Ndo vanhu vakunda chii? Ndo vanhu vakunda upombwe. Ndo vanhu vakunda chii? Ndo vanhu vakudza baba namai kuti mazita avo agoonekwa, kuti mazita avo agoonekwa akanyorwa mubhuku reupenyu. Ndo vanhu wapi? Ndo vanhu vasina kuchiwa kunyange vakadziwa vanhu. Ndo vanhu wapi? Ndo vanhu vakachengeta sabata nemwoyo wose, vakakunda paswe zvakaipa. Vakakunda zvipi? Vakakunda kusanyepa. Vakakunda zvipi? Vakakunda kusanyeya. Vakakunda zvipi? Vakakunda kusaba. Ivavo ndo vanonzi ndichavapfekedza nguo chena. Nguo chena, hama mudikani, hadzipfekwi tiri pano pasi. Dzichapfekwa nevanhu vanenge vakunda. Vachaonekwa mazita avo akanyorwa mubhuku reupenyu. Bhuku reupenyu ndo inofana kuwanikwa vanhu ava. Kandikudza hama mudikani, but kuna vose vanenge vari kured side, mazita avo anenge akamirirwa naJesu Kristu pachake, achiti ava well done faithful servant, wakaita zvakanaka mukati merwendo wamwe nyika paakanga ichita corruption. Iwe akaramba ukati aiwa kwete, well done faithful servant. Vanhu pavaiba mari dzekubasa iwe uchiramba uchiti kana takaziva kuti munhu anofanira kuuya zveziya. Well done faithful servant. Zita rako riri kuonekwa rakanyorwa mubhuku reupenyu. Dai Mwari atibatsira, Mwari atiitira zvakanaka, Mwari atikomborera mukati menguva ino yatikurarama, apo nyika iri kuzara nezviwi, apo vakaipa vari kuenda mberi vachitadzira Mwari. Iwe dai waramba wakamira, nekuti ngirozi dzaMwari dziri kurekodha. Kutenda Mwari kuna vose vari kuita zvakanaka. Ngandikuudza hama wadikani, Kristu paari kuuya haasi kuuya kuzotanga kuinvestigera nyaya dzevanhu. Judgment inenge yatopaswa kudhara, nekuti mabhuku, mazita ari kupunda right now, mazita achikuda. Mazita emunhu wose ezilongo ari pano pasi ari kupinda pamberi pegero chaMwari. Nyaya dziri kutotongwa right now tiri pano tichifamba. Saka dai Mwari watibatsira, watiitira zvakanaka, patiri kurarama tizive kuti mazita ari kupinda, mazita ari kuda. Vamwe vari kuedherwa, vamwe vari kubiswa. Vakaita zvakanaka vachiedzera kubhuku reupenyu, vasikuita zvakanaka vachibviswamo. Ngandikuudza hama mudikani, mukati menguva dzino dzekunyengetera, mukati menguva dzino dzemangwanani, ndikuudze kuti tose tichamira pamberi pegero chaMwari. Vari rich o vari poor, vakanaka o vakaipa, zvivi zvedu zvose zvinofana kubuda pachena. Zvakanaka zvedu zvose zvinofana kubuda pachena. Kune vanhu vakaenda kutongo vasina mhosva. Ngandikuudze, kune koti ichakujustifya kuti hauna mhaka. Kune vanhu vakanzi nevanhu panyika ino, these men, vanhu vakaipa,
ngandikuudza asi vakanga vari vanhu vamwari. Ngandikuudza mabudikani, unogona kusazvimirira pano right now. Pada kukuudza kuti tine umiriri kuna Baba uyo ari kutimirira zviwi zvedu, iye pachake ndiye uchatiponesa. Hazvina basa kuti nyika ino yakakuti uri munhu akaipa. Musi uyu tose tinofanira kumira pamberi pechigaro chaMwari. Hakuna munhu achasara. Ari kuti Mwari ndibatsireiwo ini pamuri kumirira zviwi zvavanhu. Mwari miraiwo neni. Mukasamira neni Mwari, idi ndinoparara. Pamucha mazita paari kupinda Mwari, mazita paari kubuda, miraiwo neni munguva dzekumanikidzwa. Kana pano wakadaro vanoti Mwari, panichamira apa ndinofanira kuwanikwa ndiri kurutivi rwakanaka. Nyaya dzangu nemi Mwari dzigopera pamuchiri munzvimbo dzine tsvene. Ende saidhi rakanaka nderekuti hama yangu, paunouya kuna Kristu, kunyange une zviwi sezvinotaurwa naIsaiah chapter 1 verse 18, anoti huyai zvino titaurirane. Kureva kuti Mwari ari kudaidza kuti gara apa, indigare panapa. Une zviwi zvakaita sei, zviwi zvose zvawakaita, kunyange wakauraya munhu, Mwari ari kuti ukauya kwandiri pamusi mukuru wekutonga, kana watendeuka, Mwari zviwi zvacho zvose unozvirabha. Kunyange wakaba, Mwari unorabha zviwi izvozvo wotanga newe pedzitsva. Kunyange wakaita upombwe, kana wakatendeuka muna Mwari, Mwari ucharabha zvose zviwi izvozvo. Hakuna chivi chemunhu kunyange chaakaita chichabuda pachena kana achinge atendeuka. Zviwi zvoga chichabuda pachena ndezvevanhu vanenge vasina kutendeuka. Mwari ucharabha zvose. Mwari ucharabha zvose. Uya kurutivi rwaMwari. Ndosaka muimbo wekudai chimba anoti zvakawigwa tichazviona kana mambo apinda. Kune vanhu vanenge vasina kutendeuka, kunyange muchipuritenda sevanhu vanonamata. Ngandikuudza mabudikani, zvakawigwa tichazviona kana mambo apinda. Tichazviona kana mambo apinda. Zvakawigwa tichazviona kana mambo apinda. Kuri safe ndekwakutora izvozvo uchine mukana. Nyaya dzichiri kurohwa, nguva imwe tseseti yavharwa. Apo mukomana ari kumira pamberi paBaba achimira nezviwi zvako nezvangu. Huya panguva ino, mukana uchiripo, zviwi zvako zvinogona kuregererwa. Kana uchiripo amabudikani, nekuti isi tose tichamira. Kureva kuti pari kubuda zviwi izvi hapana wekuwigira. Wese achazviona kuti ndo zvawakanga uri. Asi kuna wose wachamira pana Mwari, Mwari uchavarabhira zviwi zvavo zvose, kunyange wakanga ari watadzi. Ndo zvakanakira Mwari hama yangu, anoregerera vanhu kunyange vane zviwi zvakadzika senyanza, kunyange vane zviwi zvinenge makomo. Mwari ari kuti saMwari, mukana uchiripo, huya zvino titaurirane. Ari kukupa mukana. There is still a chance amabudikani. Zuva iri risati rasvikai, Mwariwo chiri mupenyu wanzwa shoko nhasi, huya titaurirane. Ngaitipinde munguva yekunamata. Nyama anoti Mwari ndibatsirei weni. Muchaya Mwari nyaya idzi musi wezuva iri. Mwari munhu wose faanofanira kumira pamberi pechigaro chaMwari. Mwari rangarewo mhaka yangu yandakakutadzirai, mundiregererewo. Ngatipinde panguva yekunyengetera. Kuna Baba musoro kudenga, nokubwinya kwaMweya Mutsvene, nokubwinya kwaJesu Kristu, nokuwadzana kwaMweya Mutsvene, ndakutendai Mwari panguva dzino tadzidza kuti isu tose tinofanira kumira. Tichimira Mwari pamberi pechigaro chaMwari, tinotenda neshoko renyu rataura pachena kuti kune avo vanenge vasina kutendeuka, zviwi zvavo zvaratidzwa musi uyu. But haleluya, kuna vakatendeuka Mwari, zviwi zvavo mune makazvirabha. Mazita avo anenge akanyorwa mubhuku yeupenyu. Kuna amai vasimukawo Mwari, vari kuti Mwari regererewo zviwi zvangu. Kuna baba vari uko Mwari vari kunyengetera, vari kuti Mwari regererewo zviwi zvangu. Pamuri munzvimbo dzine tsvene Mwari, vanhu venyu pavari kuzvipira kwamuri, regererewo zviwi zvavo. Mutange upenyu hutsva nawo, mugovakomborera. Muvapowo chipo cheupenyu pavachiri kurarama Mwari, chanzi ichiripo.
mweya mutsvene ngaataure navo, avaponese, avaradze kuzokwa yose, igovatungamirira Mwari kuti vava vanhu vakanaka munharaunda mavanogara. Mabudisa pachena zvakare Mwari, mukati hakuna munhu achasara, kunyange murombo, kunyange mupfumi, tese tichamira Mwari. Apo Mwari muchauya kechipiri, zvinotaurwa nemuimbo wekwedu, anoti kana mambo achinge apinda kuzoti tonga tichamira sei apo mambo anenge apinda. Chitibatsirai Mwari, tigotongwa Mwari, zvakaipa zvedu Mwari zvigowanzwa useri kwetenda cheruoko rwenyu. Dai muchatibatsira tiwanika tiri kurudyi rwakanaka Mwari rweruoko rwenyu. Chiwai nesu, tungamire muzita raJesu tinamata, amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redere.